kwazovai vatarisi veTV. Zita rangu ndonzi Rangarire Mwariri. Ndiri munin'ina waStephen Musowe anova anobika madramas ana Fidelis, vana Muchabaiwa nemamwe akasiyana siyana. Zvisinei, pandiri pano pandakatomira izvezvi totori pakati pesango nevakomana patiri kuzvagadza kana kuti kuzvanda masine iya yamunofarira inonzi diaspora. Saka diaspora nyatsoitarisei manje muri kubva maibata, asi zvatinazvo gore rino zviri mudengu medu gore rino zvakati kuti tina Muchabaiwa tiri kuitanga zvekare, tina diaspora inotaura nezvayo yatiri kutozvanda masine acho izvezvi manje iri kuuya zvekare. Kozoti takazonzwa kuchema kwenyu pamaenderano neFidelis, vamwe vachiti zondiro kunoti pakazombonyangarika kazinda nepi, vamwe vakati ziyo toda kuzoona takazodi, vamwe vakati chichi. Saka zvese izvi zviri muchazvionera mega paMhino seFodya. Chiregai kunyanya kuchema nokuti iko zvino tiri kuita futi Fidelis ichitangira paFidelis 7 zvichienda mberi kusvika Ameno. Saka farirai kuti kuona mutakunanzwa tinawo. Asi tiri ipapo iko zvino panguva inei chimboonai zvimwe zvezvimwe zvatakaita munyatso kuona kutiwo zvakamira sei. Zibodo 2 farirai kuona. Mbana wangu unozwanza unoda kuteya futi kuno pakaipa. Aiwa kurese akuri nani iPhone we izvi zvichataurwa here? Hey, dzakabuda dziri 2 idzi. Unaona upi? Ndakazibona mudhara kanonwa baba Julie. Ndiye akanipa foni. Ngopiwa? Ngondipa. Pane pachidiki zvidiki zvo ndakamitsira ndakamukavhira kavhiro pane mugep. Ndombaira se. Ndomba ndaburitsira. Akupa dziri 2 idzi. Dzakabuda dziri 2. Imwe yacho kadi watotengesa. Yatorwa chibhebhi ungagodi. Chibhebhi? Hey. Yatorwa chibhebhi
Vari pamwe watotengesa ukabvirawo mamwe magepu shamwari. Changa chiri padhuze no problem. Saka problem yakaita ndekuti hangonzi dead chete. Fone yekuti fone yangu yangositsika pabhatani. Ndikati iro shoko rekuti dead kaireresa uchagodi kana watobvunzi dead. Saka zviri kuitira mazuva ano ndi. Bichana. Oh. What is my piece work man? Those mbodi chega chega. Ndokuti zvigona zve. Unopota uchimbosenza zviri right. Ndozvati ichitoda. Ndoti urarame, uda kudya nesi, uda kudya zvakanaka. Toshanda. Taurako. Unoti udya uchiguta. Oh, asa pane pandiri kumhanyira ndimhanye ndisvike papo. Arikadza ndimuone. Yata kubuda mai manje paningiri. Chimutosangana futi. Iyo. Kuteni kuri sei? Ndausvika kamangwana. Kuteni? Ayo unonitaurirawo paine time chama. Uzongokaruka wangoti kuteni zvasiyana netumwe tumari twechingwa tuyada tichimbokusuplya. Kumba kungokaruka wangoti ndiri kuya ndoda uyako. Ko ndinombogariseri. Ndangosvika nongoti wachiti. Chabare. Yeuteni yakaoma yautaura. Si unongonifonera, handiwafona wanayo. Unongonibata. Pane hembe dzangu dzandida kuwainisa. Kupi? Iri bomba nangu. Zvakara zvinhu up to date kana. Aditi. Iri bomba nangu. Basi baba. Ino. Parise pamuti. Paripo. Kuzigara Kwenda unonoka. Ndanguri ndakumirira apa kuzoona ndakutotanga kubata panapa ndatozoona kuti komukomana kutononoka zvisingaiti. Wakurigadzira basi. Ndawa nemavheji. Chingomira apa chama. Ndawa nemiriwo. Akuwadza mavheji. Zvatowewo zvatonaka. Zvinhu zvese kahwani. Ko zvimwe zviri kuba. Ndozviripo. Tongozoona yekutamba ikoko hapana zvatingaita. Saka ngatingoite zuva racho chamwari tikanonoka. Tongotakura nemvura. Ungamararire futi mavheji. Mvura takura. Saka todi handi tongo iwe. Konyaya iripo. Komudhara kuti makisa. Kwanza kudi futi. Kuti baby chetando. Taura uchirevesa kwete kuchoka. Iyo musi watavasiya handu uchiri kurangarira. Musi watavasiya kusaidi kusango. Hanzi hapana kana chakatombotaurwa. Havana kana chavakaronga. Akakudza ndiani? Yetando akatouya kudheni kwangu. Shamari ndakanyara. Saka alright toita sei manje? Vanhu baba ndiye munhu anotoenderana nemukoma wangu. Taura basi mani. Tokwazwa shamari nami nataura. Saka watoita sei manje? Pakatooma. Aiwa alright handi tinoredza katongozouya chingopedzisa nyaya chitongozvinisa. Because atingaregi mombe kuruwa pasi kwemombe ndokuziva. Andetendera. Ufunge mwana wangu chona ndiuya pano. Kaita dambudziko. Amene umwe wako akambokudza ere nezvebasa. Basa. Ndakanda muti ataure newe maererano kuti dei awanawo basa kwaunoshanda uko. Sezvo asina chaari kuita ndomudi. Kara zviya zipundo akadipa nyaya dzechikoro. Nyaya dzechikoro 00. 00. Hakuna chunhu. Chiro matanda nyadzi. Hakuna chunhu. Hapana kana. Unongove munhu. Nezita rake zvindomudi. Saka ndachikuti iwe sezvo pabasa pako apa handitone nzvimbo yauriya. Unogona kumubatsira wangu didi ndozviri kuitwa mazuva ano nokuti pabasa mazuva ano hauchangopindi usina waunoziva. Ndizvozvo. Kana ukasashaiwa kuziva haupindi. Kuti hazvo pane vandowira navo vanhu vamwe varidzi vemagaraji light industry. Ndichambozama kuti nditaure navo. Zvichokwadi mwanangu une wandibatsira. Pamwe wakangozoda kuti pamwe wangoti kune panenge pachida kubatiwa. Bosi mamagaraji acho vanoita zvekugadzira mota dzadze dzarovera dzidzi. Mapano beating company. Saka anokwanisa kungoitawo uchi assistant ikoko. Ndibatsire mwanangu. Utiona ndaita zvokusumuka ndakamborayira iye ndikati iwe udza shamwari yako iyi. Une vanhu vanozivana navo vakawanda. Ataurewo nawo kuti ungawani vere basa. Ne handimbowi mhinduro dzaanondipa kuti wakambokudza ana chaakakudza. Kana 1 kana ka 1. Ana pana zvakambontaurira. Chichobana kuziva ndechekuti chi time yapadhuze kuti sogara nawo. Come in.
Where's Mike? Where's Mike? Where is he? Buddha, I'm got tomorrow. Come scan again. Wakutaka kupinza wasikana hamu na hapa kumushani sununu. The one I'm scanning. You won't understand. I won't understand what? I'm going to go to the Ewe, unamzozo mkato sana ushtovara wasikana mumba Michael asipato Buddha shingaita jojine unu maskata kadeso. Huh? I won't understand. Urukuzvitire madi kugara panze apo dani karamu. Madi turamachianga kugara panze apana makitchen chairs ati mugare panze. Even magarden chairs ari boxero. Madi utana panogare kudo. Anyway, can't wear some of shell number. And the phone as soon as you get sick. Honey, who is that girl? Nadim's color and Jan. Aiwa, Nah, it's a long story. A long story. Are you going to tell me or not? I'm not told about I'm still sure Garapasi. I was I'm still Garapasi. Nadim's color, you, Dian. Don't Aiwa, I'm still Garapasi. I'm not going to tell Aiwa. I was going to see some. Wasn't it at the Garapasi? That's it. Who would have been the kind of school? You have to go. Miriam. Sikia my girl. Ndiani? Ndini my girl. Ndiba mnindi. Pinda zvenyu. Zuwa rupise. Murajira. Ndakarangu. Makadi ndibama. Ndrinani. Kokugosvika uchimira usipona kugara. Imwe kaimwe. Ko ndrubva kwana mai John kawo. Handi mutambiro waita vanhu ikoko. Handi mainake. Aiwa zve, teerai munzwe kamai guru. Nemo mungoziva kuti bamnini panyaya dzakadaroka havashayikwa. Aiwa, wapedza ndinazo saka ndangoti kandingoona mai guru ndibona kukumbirawo mbio pichana ka because nezuro munda uko ndakamborova kaimwe ndima yakati mona. Ndangoti ndizokumbira makazondiwanira mbeu yai mai guru. Bamnini musada kundinzwa handiti. Mbeu yei. Kubva yanguva iyoyana nhasi mamusati maona mbeu imwe. Ayo, ndakaiwana ka ndakazama kumira hangu ndikawanawo shoma saka pakasara munda wacho wanga wakakurisa. Maona. Saka pakasarawo kapisi pichana vikati ari kasi ndakakumbira kuna mai guru ndiwe uzokumbirawo. Musada kundinzwa bamnini handiti ka. Unoziva zvaungaita? Ukatsoka bhuti vako kana mukawanana muri vaviri mukawana nguva muri 2 motaurirana nyaya dzekumba kwenyu. Handidi kana kutombonzwa nyaya yembeu. Kuzoita sei kuti mai guru? Aiwa, musada kana kutombondifeya handitombodi ndoti ndakatokanganwa nezvazvo. Saka imwemu pamunoonana namukoma wenyu ka mogara pasi vachakutaurirai zvakaitika. Chii chakaitika? Aiwa, vachakuudzai mukoma wenyu. Muchapedzerana muri vaviri anhu ngamukutaurire. Iwo waende? Mbeno vari kumunda uko. Alright, zvakanaka. Chamboenda. Alright, bamini. Bamini Zimbabwe. Dzokai bani. Pane nyaya imwe yanga ndatokanganwa kuvhunza yenyaya. Bamini. Bamini Zimbabwe. Handi ndiri mai guru wenyu. Ndizvo zvijazvo. Mukadzi uya makaya naye muchiri mefe. Hello. Yes, baby, listen. Yes, ndaita. Ko ndakasvika kumba ndikakushayiwa wangoenda ko. Usvika ndisiko? Kokazvika ndisiko sei? Ai nani? Mheno kai mushando wako aita basa rekuunza vasikana pamba achiita zvavanoda vakagara pasofa kuti sekunonzi imba ndeyavo mba mangu. Handiti unozoona manje. How many times baby ndichikuudza kuti zvino munhu ngatimudzinga aende. Andiudze manje ndingagarisana naye sei munhu akadaro. Aiwa, aisinyaya kuti ndikurambidzwa kuita vasikana. Iwo uri mukomana undodana neni. Iwo mukomana ndo musikana but ngausasvika mumba mangu achito zvaunoda cause imba yangu yatove imba yangu haisisiri yake. Iye ngazoti mushandi. Aiwa, aisinyaya kuti umudzinge basa because ndingoda kuti mutaura ndongomuudza chiti
unhu hwakanaka. Ngaunze vasikana vake pamba but not kuti azoita zvaanoda isi fimba ndeyake. Ndopaipa ndinogara ndichikuudza kuti iwe uye ugare pamba pako umonite zvinhu izvi. Mudziyo inosvika pakuparira chokwadi usati watombosvika ukatadza kuishandisa mudziyo. Unosvika zvinhu zvese zvakafa panapo ndoita sekuti ndaishandira pasina. Ndikuedza kushandira iwewe. No man. Ungomuyambira chete zvoti hanzi namadhamu handizvidi ende handitozvidi zvamuchose. Handidi kusangana nazvo futi. Ngaite unhu hwakanaka pamba. Ndokuti wotigomuwedzera salary. Baby, hapana panombotiregedzera munhu apa. Ndomuregerera chii? Akabvira rini? Haindi ndinokwanisa kutoita ndichikuti mandendika. Totomutsvagira maroro wapasi. Bhosi hapana magarisiro atingamboita. Ngaarege kupinza musikana mumba chete achigara mumasofa achisvibisa masofa ungofusha nenge abva nemaovhorosi ake nedust uko ouyawo zvibviswa upfeka dzimwe hembe apa haana kugeza apa ane ziya apa ane zvakangozara dust mumakumbo reri chingopinda mumba handizvidini. Last week futi ndakaona dhekodhera rasa machaniwa mhero zvarangara kutobudisa zvimwe zvisinganzwisisiki. Ndokana chingobuda mari dzokugadzedzana makanika kuti vagadzire zvinhu. No man. Nyaya watondiudza iyi but ungade wakandiudza kamusi wacho newo ukuzvinaone nhasi ndirini pauri kutaura kuti wanga ukaona kumba kune vanhu. Haiwa ndomupina awe ndomunhu wandopina. Ndatobhoekana nazvo ndomupina. Waraiti haishi. Mbuya yese yaya moidi bamni. Bamni. Hamna kutora munhu mukadzi wake imwe. Zvamboita sei kona imai guru? Aiwa bamnini. Chimboedza kutsvaka vana vechidiki zera renyu imwe mukote mbuya vaya. Mozvaiva vamuriti vana vechidiki ivo. Matsotso gauga. Saka zvinondoita sei? Munhu uya atonyatsodana namai guru. Rudo rwaanondipa so haneniwo ndoga kana ndichofamba handotonyatsonzwa kuti kana ndichotsika pasi panoita zvokutinhira. Panototinhira so kuti handiri kutonzwa kuti nenyama dzakutouyawo pichana. Mungoziva kuti bamnini vakanga onda pichana but iko zvino amo nesudumbuwo acheta achionekera nesudumbuwo swakubudawo futi. Bamnini. Iye aigara nemumwe murume ka. Anoona. But vakakonana hawo but iye kana muzwa kana pane zvaitomboita kuti kutadza kwaiita ikoko. Kana aitadzira murume wake kwandiri haninga kutoziva kuti zvakadai so munhu afanira kuzita. Saka imu ndi muchazvigona chembere yaya yapedza location yapedza ruzevha rwese ichiti apa yagara apa yabva apa yagara apa yabva imumu ndimo mungaikwanisa neudiki hwamwina moza kuti mbuya vaya havana kana nezera nini ko zvinondodii matadza kwana here vana vadiki vasikanatsvakirawo kana mai guru ndimi mama vangu ka munitsvakirawo ka mukaona kuti mwana wangu akurasika ka ndimi mofanira kumukondora zvamuri kuita zvo zviri right ka pandochiti aiwa nditsvakiriwo ka mama ina handisi kutombovaona vasikana vacho. Bamnini munenge makatotyisiwa imu mune mukadzi yako. Shwa ndotokutaurirai because pfungwa dzenyu kana zvamamuri magariro andakaita nemwe panapa ka handizvo zvamava. Apa muri kuti ndisiyane nawo here? Imwe takambotaura nenyaya iyoyi namukoma vako zvikanzi aiwa imwimwe mutsiurei semwana wenyu. Zvakaoma bamnini. Aiwa kana ino handikana kutombomona ndombokushanyiri kana kumba kwenyu. As long muchigara nemukadzi uya yakachembereya yaka handimbofi ndakaya kumba kwenyu kuzokuonai. Asi mukatsvaka zera rechidiki zera renyu ka munoona ndichikushanyirai. Mwana uyu akatotyiswa sho kutoomerera kuti kwanza tinodanana tinowirirana chaizvo nemukadzi mukuru akadaro chero mai vake vari vapenyu vachona zvakadaro vangazvibvumira zvakadaro. Zvakaoma zvevana ungazvidiki asi haiwa ndidi kana kumona pamusha pangu mukadzi uyu. Saka ndo zvakaitika baby. I'm sorry for what happened. But ndo nyaya ingoripo sweetheart. Saka iwe nguva yese zvawanga waita izvozvo mumadhiri akuna zibhodi ukasandudza wanga uchida kuti ndizoita sei? No, at times unoza machinda pane time yamwe ndoda kukavhirana. Mboto zvazvinewo nemadzimai tomboita isusu. Since kumusha uko kwatinobva takakura pamwe chete.
saka nyaya iripo ndeyekuti paindikavhirawo tumwewo tichirwa pana saka auya kundokwanda kuda kumurasa since akaisa request yake ndangoigamuchirawo ikatiita handina kuziva kuti tichazosvika ipapo ufunge saka iwo wakada kusavha mainterest as a board at the expense of our relationship. No, I'm sorry baby, I didn't mean that. Nyaya inga iripo ndeyekuti ndaida kuti iwo zvimufambirewo hatatarisira kuti zvaizoitika zvakaitika zvezve. Saka iwo unofunga kuti kana ndichiona musikana waya muchimuchita zvamuri kuita izvozvo as a board ndopandingazobva ndafunga kuti iwo uzondiitira izvozvo because nhasi kana iwo uchisavha as a board mangwana anenge achisavha iwo. Ndingambokuitira izvozvo handingambokuitira izvozvo apa taidoitirawo zibhodho kusaidi kwake kwete inini ndaitira kuti iyewo zvimufambire ndofunga zvapakanganisika zviti. Saka kana watanga kudariko zvino how am I going to trust you because inini I trusted you before and because mwakundiitira zvinhu zvakadai so for tichazokutrasta sei? Oh my god, no, it's not like that. What is it like? Nyaya iripo ndeyekuti iwe ndinokuda izvi zvakaitika kune rimwe side saka ndichiti ndikumbira uregero pane zvakaitika ndosaka ndakudedza on a different day ngati since munhu anga musi wakabva panapa zvinhu zvasina kumira zvakanaka handina kuda kuti ndikufonere ndakazokufonera kuti uye watomborefresha saka now I know kuti warefresha saka ndati ndikutaurire chimiro changa chiripo whatever napenda mba kwedu mira sweetheart damdziko riri pasi unosati kana uya kuno unondiwachira siya wandisukira siya wandibikira saka tisare ndibikiro nani nhasi vanhu vafambira izvozvo shamwari nhasi handi wandidedza uchindidedzera nyaya yako iyi. No, listen, kana usina kunditira zvoniwo ndena ndisara chinditi saka iwe chitopinda mubatitoona vatoita sei shamwari instead of being sorry wakutondikomanda ndakudza kuti nhasi vanhu vafambira izvozvo ende ndatokurespecta kuti ndiye panapa. Sorry babe, I'm sorry ndazvinzwa kandakwenda Ajede makore makumi mairi nemazereche terekai ndimbofara ndoti ndorora. Ajede makore makumi mairi nemazereche terekai ndimbofara ndoti ndorora. Ajede makore makumi mairi nemazereche terekai ndimbofara ndoti ndorora. Ajede makore makumi mairi nemazereche terekai ndimbofara ndoti ndorora. Itosiya ndibatsireyo. Rega ndisiende murwaro wabasa. Ndikuona danga ira rina kumira mushe. Ndikuzvona. Kamuru kaita tika rubuda nepapi. Apa ndo paari kubuda napo. Usingazviona here. Ndatozviona nhasi useni. Mfana une nungu apa danda rakachikoka iri. Zopinda futi mombe gorona mugarden nemunda maonera. Plus muri kuona apo pasera muda kutopagadzira matsiru karipota kaidai. Apa ndipo daenda kuharare. Unoenda nei? Madzishe. Zibaba. Naro basa. Kurise. Ngodaro. Arume. Nesondo na kungofa nebasa chete nai. Kwatingaita sei chama? Muzadaro mukandira kuwana wakamukana kuti mumboti khuwo kushanda. Ndozvinoita mabasa epamuti. Kwemimi mangonyara kuti zipi. Unoona kuti muri uta. Inguva izhizha inofana hatina nguva yekuti mutamba tikatotamba todi handika tujoinizva kwanzi murume ukasvika ukawana vanhu vachivhiya mombe neunobuditsa zvakapfeka here gaisi tiite aiwa unofanira kuisa maoko kakwete ungosvika ungotarira vanhu hazvina unhu zvisina unhu ndimi wechidiki muchiri kutemba zvinobvaro zvisina unhu kaungosvika ungotarira vanhu so takutodzita unhu ngwaremfana unetemapara semura ngoti hapana unika mukasemura ndiripo imwe ipende ngoti gaga
Nda matofunga zvotogadzisa nedanga panapa. Danga rinoda kutorowa chama. Anyaliona yasevenza. Ya. Ndivaviri so. Akunzi. Tisu vanhu vacho ka tisenge titotembwa pano pamusongo. Mkomongo. Ndachikumbira ukamfana wangu mbomubatsira kamwe kabasa so kari so kudini. Yamfana wangu. Ingwe yeshisha ino antomboda zvokutamba kana ingwe yeshisha. Tasaone utsora rese riri baba rese. Handiti dada kuti izosvikana zuva rati dzike mbishana. Timbopinda tikarovheti iwa kwera kwatora mufana kudai nayo. Aiwa kumbira wangu mkomongo. Vanokasira ndonodzoka izvozvo. Pane basa racho ka. Manje ndingatodzoka. Chero ngoti nhasi ndasikana ndakampina iwo uziyo kuti tine chirongwa chedu chemari. Aiwa ndodzoka. Endai mukasike udzoka. Maita inyu la kusasa. Ndingatima. Ko kuti tuka futi kutenda kutenda. Bora ita rega chitofambisa ka. Furana zvokupota muchitenga hembe. Kwete kuzikana nehembe dzamakapfika idzozi. Munomakisa pana wangu. Come in. Mkorombindo. Sisi homba. Nalo sifuna kurumtimisa msuri. Muzazi bayani kashika kumona nda kutadza kudzoka. Atozera kubvisa bhatiri kuti ritandidze. Muzati zvinouraya foni izvo. Muchibaya muchinda kumberi kwamusingazokwanisi kudzoka. Handiti? Muchitsvaja izvo madhilita zvinhu zvangu hamusina zvinhu zvangu. Mudziyo inokosha. Kwakanaka. Tauri chama ndaitokutsvaga ndaitoda kuti kana kutosvika kuno ndine nyaya newe. Zvakaishita musikana wako panapa hazvina kundifadza. Yes, baby. Zvisi. Rubhamu ndiri kudhini ndinakuka balance kangu. Balance ndiani? Kupi. Zadzichi. Aya nopeka. Ndakusanga kuti last time ndo zaingotaura izvo. Usauye wanganeti. Ndinichauya neboko. Ndosvika. Wala ndokufonera bibi ndakuya. All right, baby. Sha. Tora tizongo. Saka dautu chandrungu dautu ite ukatse house yako. Ngodzero house. Chit. House. Chandiri kuda kuti uite kugadzira house yako. Zvakaya achiita panapa ndona ndine musikana wangu. Ndozvandiri kuti ndanogadzirisa house yako iko. Zvanditaura. Kolomino. Anditi ndiwe here wakatadzira. Ndibudire pachena gaga pachirume. Wona musikana wako akandidai. Ndoziva kuti ndokwanisa kutangira papi ndimugadzirisa wewe ndogadzirisa papi pandogadzirisa. Iyo unoreva kuti mimi mamukwanisa communicate nemusikana wako kana musiri panapa. Munokwanisa kuzongotaura kana mapinda muno. Ani ndiye anaitaura naye manje. Muchitaura dzeinze kuti muchitadza kutaura nyaya dzemusoro. Zvakanga achiita panapa ndozvanditaura nezvazvo. Handiti?
taurana ikoko iwe kana chikuti taurana nemunhu wako wakuda kunitaura kuti handiti ndachitaura naye pana zvebasa riri wakadi uya nembe dzakawachiwa wakadi uya nembe dzakawachiwa utora hembe wakurova nadzo hembe wakugarisa nadzo hembe dzo handiti ndangopira kuti ungoblinga nguva diki nofana bvisa hembe idzodzo wotora dzako wosiya hembe idzodzo plus ndipe izvezvi mamuchibaya foni ndipe wacha yangu ndipe kuno no problem saka ini zvandikuda ngoti uite izvezvi zvandafunga manje ndezvokuti zita rako rokunzi Michael Forbes chinenge chirungu handi ndinodedza munomu saka nyaya yapo wakatudza musikana wako unonzi Michael Forbes nyaya yapo ndeyekuti iwe wakudzokera pazibhodho ndichada kuti azive kuti zvise zviripo paground ndezvipi kana dzatodaro manje dzege dzachiipa kanyadzi dzatoshata pakuti izvi zvakuda kundisenzisa kuti wanzi iwe akati chinyi panoti kuti rege ndimbonzwa kuti zvii zvakaitika akava achiita zvinhu achiita discord munomu zvokuti kufonera ine ndawaride ndandichatombodi iye zvino wakudzokera panonzi zibhodho pako pekunzi zibhodho ndo pawakudzokera ipapo Michael Forbes chaiti nezva Michael Forbes plus hembe dzidzo usiye hembe dzidzo ubva utora dzako wotora marara ako wosiye hembe dzasimuka manje korombindo taurira nesama iwe pane pogarere pasofa ungagara pakona pesofa ndiuri kurai masofa angu handiti ndepamaiva muchigaragara pa osi panogarwa wachaira kugara zvimabhenji handiti zvembe zvako izvi zvembe zvako siya hembe handiti gara pasofa wachaira kugara mumabhenji handiti muchiuraiura masofa muchichi isi sofa rakudzikira panokuda kwako uziva zvauri kuita here aiwa iwe ndiwonondiita nhapa handiti kumura hembe dzodzo urowe pasi handiti vatitaura nechi chandingataurana newe sina zvokutaura newe ndiwo mucheka wakazunga beta vakuruye ndiwe kusara mugomo waweka ndicho chikomo chamakate sekuruye ndiwe kusara mugomo waweka ndiro gomo rezhongwe vakuruye yewo blast zvisei zibo ziri nani wena handi zviri nani kuenda kuenda kubasa ndiyenya ndakadzoka ndakanzwa narineti kachitaura kuti makapinda nezuro ndikati arikidza ndibate mudhara asati abuda agare pasi wokai kauri kubuda nepi kundikuona uchibuda nekusaidhi kokumba kuri koko aiaiai ndiro nyaya dzokutsvaka kwetsiri vashavi tichitsvaka zvakai ziboto tsvaka aiwa utsvaka kutotsvaka ndozotiita taura zvona pane uyu mudhara uyu anzani ndobva wamathloni akanga andiporomisa kati tiuya tikwanise kukupinza interview chichi pane
Alright. But manyaya iripo manje. Nyaya iri pazvipfekwa. Pakupfeka. Pakupfeka unozwa kana uchizwa kuinterview wazosvika ukaitonge rombi manje. Nyango basa riripo unoshaya. Taura azviti kuti kauswe mainterview wakapfeka mambusa. Zvoda kuti wosvika uchiradzika kuti tonge gentleman nyango wakuzviza kuti hapana. Yono kasvana kupfeka sezani. Yenyiyo. Sezani. Kuti tongopfekera naye amapfeka ndopfeka handina problem. Tiona zvakare kuti vamwe vacho manje kana vasinge vaenda kwegwi vazhinji vacho vanenge vaine pfungwa dzakanaka dzokuti aiva ndeshaira mhuri yangu ndisenze kazipura sitikatumira mari kumusha kuti vana nevakazi vararama vana vazoenda kuchikoro wasvika kwegwi manje anegara zvezve zvaangazitarisira kuti kabanga ndisaona mari situmira kumusha hapana mari ingauya kamari kacho kaane senza ikoko ndokaari kubhadhara karendi kako kanenge mukamba kaari kurara asitenga chikafu hapana mari yaari kutumira kumusha wepedza makore anoita kana kuti 5-7 years ari kuye zvinopaipai manje kuti asidzoka manje waakunyara futi ndareza kuti mabiya akaya akasiya kuno munyika abanga akasara achirima akuita zvakanaka vana vavo vari kuenda kuchikoro waakunyara saka tekurudzira manje kuti kana wakaenda kwekwezva wako wakavinga zvikaramba haivana kuramba uri ikoko usinyara kudzoka kuno dzoka kumusha kwako ndenyika yako inoi woita basa rekugara kwako usinyara manje usingopota usingotenderera usingofamba chete nenyika mukati menyika isiri yako tiyepa tambudziko chaizvo uno Shumbai. Sibodi. Yoga. Sita. Kwani kwa gate. Ndozi zile wote tutaka. Wacha bado mwisho wewe. Zuri hizo mbe. Ora. Tukesho kwa tazama sumeli. Opa kana butsa mwana kana butsa. Butsa. Kana butsa. Kana mapushi wanu. Butsa zi. Butsa butsa. Butsa. Nukbane. Tushika banyanga wewe hizo. Yangu zipo basi rusiko chini wana. Hizo zangu ndera ni mtu akapeka si. Hadi. Una mari. Kuna kitu cha Ayo. Wow, acha bado zivuta bosi. Tuzaje zora tuzaje ndo mimi zora. Nenda na. Chisa. Usiko wata mari zisine basa hiyo. Ewa mdorongo boita urudo. Aweta urudo. Aweta urudo mdorongo. Sasa atike tamburi ngana mu. But uchi kuziti. Ayo, awchitizo ndochengetedza. Muzi kwa kuenda patose kasbatsi. Aiwa, matinga dari. Ndika kuyo. Muzi. Kondime madhara acho nakamune ndichengete. Ewa apa mdorongo maita urudo. Ewa maita urudo. Sasa kuti mai mangwana cheti ndofana kusvika pa yanga. Chakufunire mangwana. Ewa ka wani mdorongo. Washa. Jula. Ukita kitesi. Roba. Kitesi. Roba. Mdorongo. Alright.
makadi kwa mai. Tinofara hedu Mukwasha makadi nenyu. Ndosimba hangu ini. Makadi nenyu. Ndiripo hangu mai, makadi zvenyu. Aiwa tinofara zvedu. Matitsikawo nhasi. Aiwa tatizomukona mazuva awanda vedu we. Vaita basa shuwa ndamuka ndakangoneta ndikashati kochi. Ndosaka kuri achitaura kuti kana paine vaenzi vanouya unongo hakangorukutika usikatobokwanisi kana kuita se chero moto hanambovesa. Naye chingonzwa ndakaneta shuwa Mukwasha vakadini vana Zibhodho. Vanofarawo chaizvo. Navatete Mailineti. Vanosimba chaizvo. Amai uyu ndisawira wangu uyu. Anonzi Gango tosenza tose. Saka ndiyati zvinoshamari wangu achingo chinda kumusha kuna mbuya. Ndikandikuperekedza ndiyani mudziyo wamuona wakamira panze apa. Ndiyani perekedza kugwero. Vaita basa shuwa makadi nezvenyu vaGango. Ndotenda mai makadi ko zvenyu. Aiwa tinofara. Mbuya vangu ava. Mukadzi watezva vangu vaya vakamboya kugwero paya. Mai taura kuti vamatauro vaya. Ndo mai mataura. Aiwa totenda ino mai matauro. Aiwa neso tinofara. Aiwa totenda. Ivari pane ri baba. Baba venyu havapo. Vatova mazuva vasipo. Vakashedziwa naamwe baba kuti vavagadzirire ngarani yavoko. Vakatoti tingafa nenzara regai timbonoita mapeace job. Vakanga vamboenda kuMaricho kumwe kwavanga vashedziwa. Havagari pasi. Ndokutozvigona iko. Vanoona kuti mhuri yangu ingangofa nenzara regai ndibate apa ndikabva apa. Asi ndinenge ndichingonzwawo shoko richibvawo kumaraini kuti aiwa vati kwanzi vari kuuya vakupedzisa. Nokuti ndisingazivi pamwe zuva richodoka nhasi vanenge vauya. Mama, neme, what a beautiful onyinye. Nimo bimo. I was feeling so sad because I was all alone. Was so bad. And there she goes. She touched my heart and said, "Hey, baby, I know to go." Hey, was so glad the way she keeps me smiling. It brings me joy. She proves this loving is real. Within my heart, there's nobody else. Baby, give me your hand. Let me take you away, mommy, me. See the girl I want marry, no time, no delay. After all the things I've been through, I present my love to you. The girl I want marry, the girl I want marry. See the girl I want carry, now the girl I want marry. Oh Rolando, no mume, oh man, what a beautiful onyinye. Nenye makagi, so you and I can fly away straight to the sky. Just you and I, girl, I know the lie. Can't you see? You were sent from above, and you know you're my heart and my sweetness. Is this love? I don't know, but I know what I'm feeling. Now God be my witness. You're my princess. The way she keeps me smiling, it brings me joy. She proves this loving is real. Within my heart, there's nobody else. Make you give me your hand. Let me take you away, mommy, me. See the girl I want marry, no time, no delay. Ndosaka mutwanda waya kuno kudai. Zvakaitwa nemwana waya ndizvoninyadzisa mafungi. Mukwasha mungasera. Ndozwa ndakazwa moyo wangu kugwadza zvikuru nezvakaita mukomana waya. Mungasera muchitambudzika Mukwasha nenyaya yemurume wangu. Mozvidetserei shuwa. Zibhodho murume wangu ka. Hazvina basa ndakatokanganwa nezvazvo ndikatomanya maraini ndikakwereta. Hamuoni chero chibage chacho chatokura takatobva tatotanga kurima tikatosiyana nazvo ndikati vana vanokanganisa. Mugoni wepwere Mukwasha ndiasina.
munoona mazuva apera aya tatenda pane zvakaita vachibva kuchikoro hameno rekeni kuti angaenda nerekeni kuchikoro ndokupfura mumwe mwana ziso takaya tikaramwira mwana ipo pano pamusha zvikanzi mwana iye kana musina kumurapisa hatiti kana kutombomuona nyaya yachona ikatosvika kwasabhuku tikazopedzisa takutoripa mbudzi zvazvanetsa Mukwasha asi kuti munhu unofanirwa kunzwisisa semunhu akazvara saka hazvina basa vana vanokanganisa vana ndevedu tese Mukwasha chimbondiudzai nhaya mai kuti dei musaenda kumarichi zvinezvi mungadai pane mundauro takangomanya-manya tikabatanidza tikadzvara takatokanganwa nezvazvo aiwa zvemurume wangu here Mukwasha siyanai nazvo izvo topedzerana tiri vaviri ndakatomukanganira kudhara mungazvinetsera izvozvo shuwa Mukwasha mushwa ndakudai amaika hakusi kuti ndaya kuzoripa kwete asi kuti pamakatapudza ipapoka ndangondingowedzerawo hangu ndoziva kuti hamumbozvitambiri kuti ndikuripei hamuzvitambiri asika ini kuti ukama hwedu uparadzaniswa nemwana iyeyuka hazvigoni ini naatezvo rangu nemi tiri vanhu vamwe chete tirimba imwe chete saka ndoda kuti mutambire zvishoma-shoma zvindaya nazvo izvozvo Mukwasha vanhu vanozondona semunhu akaita sei vanofunga kuti ivo mai vaya kuti vanogarisika navo nevamwe hazvina basa sezvo ndataura kuti vana ndevedu tese zvisinei hazvo sezvo mabva zvichibva mukati memwoyo wenyuka hazvina hazvo mhosva changotora asi zvinondiremera inini zvokuti vamatauro vakayagawa nyaya yakadaro handifungi kuti shwa tinowirirana pano pamusha asi kana chingoriwo chipo chokuti madangondipawo saambuya venyu aiwa handinogamuchira asi kana iri nyaya yekuripa kana ambuya ini handisi muenziwo pano kaini ende vanhu vomumaraini vanenge vaudzwa nani kuti ndaya kuzokuripai ini ndaya kuzongopai hangu kuti aiwa zvakaita nemwana zvakakanganisiwa ndenge kuti imi neni kana kuti imi nesu tibatsirana kugadzirisa muzukuru wenyu asinganzwi iyeyo ane musikanzwa murume wenyu zvamukutaura zvatatenda zvishoma izvi asi munoziva zvamungaita nemurume wangu uyu Mukwasha demangomuwanira chimwe chinhu chokuita kuti agara ari munhu uyayo anongoshanda nguva yese anongogara ari bhizi ndokuti asamboita pfungwa idzodzo because vana vedu vanotiparira ndosaka ndati ndiuyi ndizokuona uye ndichikuonesawo handaimbokuregayo semupana wangu kuti rega ndisvike ndikuone ndizame kutsanangura kuti aiwa zvakaitika zvakaitwa nemusikana wako it's not a problem semunhuwo ndinombosvika pakutsamwa ndandatombofunga kurasa ngati mupana rega nchimbosiyana nayo because magames ake akuita anga akunipinza pataiti asi ndakangoona kuti semupana wangu hazviite kuti ndikurasa yose musikana uchioneko zvino ndichimavoide papaipa ndichimudzinga nzvimba ndiyo nyaya yekuti anenge akuzouya futi kumba ndisiwa aiwa nyaya yaise kuti iye anouya achiroka-roka zvezvi ona kampana ina handinei nazvo nyaya ndiri kutaura nezvayo ndeyekuti iwo ndounokontrola munhu uyayo saka iwo ndiwo ndiri nenyaya ndiwo unofanira kukontrola munhu wako ina munoti waridhi kuti ndinomboita muranda bhozi ndiri kukavhira iwe mupana wangu bhozi unoda kublingawo saka kubva izvinezvi zvienda kumberi uya zvako uite free kudheni chandiringoda chinhu ndechekuti usanyanyisa kunyepera vana vevanhu Basi pano tiri vanhu vamwe chete kwete kugara tichingorengana basi pano tiri vanhu vamwe chete kwete kugara tichingorengana chimwapo ndikumezode kufunda shuwa idzodzo zvakaomasho zvasangana ukamufunga ndokufunga masama tichikawo zvomazona sikunyaza kubatana zvona kwara maskerese unongopinda mumwe mudhudhu tienda
Sina kuona kuti matsoka. Bwana. Usizoti munhu. Ongoro. Ende pa mashops apa. Uroza musika uri kureba. Uroza Mate. musika wako uri kureba. Ndauti chini nyaya security pano. Makati ndisamba panapa kana pasina vanhu. Nandi munhu anda sechituta tikunzwa nani? Unakirwa kana kuona zvinhu zvangu zviparara panati? Muzwa kunonzi kuneta. Zvazvinondaneta newe. 1. Gadza beans. Wakuwata sechitsere. Kutozonzwikwa nema next door imba yakutsva panapa. 2. Unongosiya zvinhu zviri one zvinhu mastove magetsi anongoswera achichaja. Umwe madzaina ndodzona kuwe. Tokumbira regero glass. Mai ndingagarisana newe sei? Ndogarisana newe sei? Undoda ndikuchengete sei mukorombindo. Undoda ndikuchengete sei nini? Baby. Hapa mbonibatsira. Abeno pamwe pano pandinokanganisa kana pano pandinokanganisa. To time to. Kungoenda kopi? Ana namusika mupatu. Zvakuti first. Unoitire zvaunoziva kuti hadipo swako. Zvomukanganisikawo. Chienda kunisati ndichitaura naye. Ewa. Ndakabvira kare ndichitaura naye zvinhu zvimwe chete izvozvo. I'm sorry. Urisira nemaoko mamwe. Sorry. Musika wako uri kureba ni? Warebesa musika wako ni? Wauda kugurwa. Kwakamira sevhiri. Kwasara miriwo kwasara mushoma. Kune nyama shoma isara. Tibhone ndakaya nezviri yasara shoma. Pane imwe makati ndipe imbwa. Mukorombindo. Nyama ndakati ikwangwa nti ndo nyama yakabikwa ngagarisa mufiriji mo. Ndakanzwa semakati iri fresh. Iwo aiwa zvaungakwanisa kuita ka wochitogadzira zvako baba ndikupe mari uende kuhoridi musha pose handina umboenda hako kuhoridi paunodzoka musoro wako unenge wakudhonza zvakanaka handina kazvandingazviita nema ndiomesera hapana kuomeserana ndo mari ritsura ndinga kutokuita at least ndimbofemawo chienda kundisana chitara naye chiita so ipapa boila makaroni papa nebifi yacho nayo wondichinjirawo hembe mapfekero wakaita pfeka hembe nemaoko marefu utobikira mhasuri dziri panze panapa mupfekero rudziwo ndoda kundiitirewo ndoda kuti chini nehembe dzisina maoko ndoda kundichallenge tipinde kamukeji mechini naundiratidza kuti mhasuri ibva panapa ndangona kubudisa uye chimandichibike mupfekera kavhesi pamba pangu ini apa unditeerero tobasa kumupfekera kavhesi usadaro waiziti unotaura nemumwe ndazitasi It's very bad man unozvitirei aiwa kana uchengeta munhu anofana kunzwisisa kuti at least blazo wakubuda mari yakawanda hapana umboti ndikurasikirwa nezvinhu iyo nyange iye anokuchengeta ike zvinokufamba wakachena apa ndiwo unozviwacha ike zvinomba maoko makachena ndiwo mutsvaira kana kuti ndiye chimwe chinhu tendai sotienda lenomba kwenyu kwenyu kuna vabereki vako kuna naupariseva
Ndipondodzoka. Nemake? Inondiuraya pepo kanaka. Ndodzoka kuja kuna vanhu vanoonekera. Uroona kuti wafiri kwene kumusha iri. Kumusha kuna kuti uro kuno vari kumusha kuri gagariko. Ndo wakafanira neko. Bose vakujaira. Noswera. Wafiri ndakakwanisa kumusha ndanga kureacta. Reacta nemapundu. Kana tongoriwo munhu sesi. Nemunyaviri. Kana. Sike iwe chikafu chauda chibiko doti chike pano. Ina nsuda zvokudya pano. Kudya pano? Manje baranzi atogadza. Hazvina basa mozodya manheru vande village lodge. Vanodya kuma-Chinese restaurant. Village lodge? Ndokwandirikuda dzinambopera. Hakuvharwi nema kuna half day. Asi half day. Hakuvharwa hanzide. Chinese. Kushupikai pakuti kudini iwe ringitori wajera kuvhara vana vanhu majaya. Mina ndinogadziswa ndiriko. Ndati zvinonogadzika ndiriko. Muchembero vanovava kama ndaikuona kuti ndinotengesa mombe iri kuchi. Mune mombe kana dhongi zvaro munaro. Zvinonobviswa ndavako. Mombe yaina kana iriko ichanotengeswa ndiriko. Iro dumbo rina nombori nderangu here. Nderako. Nderako iwo zvisi zvakaita. Iyo wauda kundiboha manje. Iyo kwa manje ukusi. Andibokusi. Ndirekete mani unopengere. Andibokusi. Ndisiye mani unopengere. Andibokusi. Ndirekete mani parisa burikona mani unopengere. Andibokusi. Ndirekete mani. Pacha mfrezi mambe. Kwa chichi? Nyemba. Wow. Dzakaita seizvo. Dzimwe beans so kana zvaita. Kuti mfana akatadza kunyatso dzitima zvakanaka pandanga ndamupa dzakawanda. Ashomora wakadyara chibaki ndokuti kurima kawo. Ndakagara ndinorima. Ugoti uzondipawo kana chaibva tisimbodya. Kuti kuite se? Kudya. Unodya ichi? Handidye. Haudyi chibaki saka unochirimira ichi. Pana bhuru wangu ande zvokufuya huku, mabhizi nenguruve saka ndiwandotorimira zvavo. Ukadya unoita sei? Ndinoreacta ndotanga kuita pundu ndotowata ndichipenya usiku wese. Kana udya chibaki? Ndika zvakaoma. Mai sinotochidya isi chibaki. Kuprezi kwababa vangu kwakatenda vanouya nacho tikaenda tinonotemerwa totodya ende ndinochida. Chibaki chinonaka icho. Ngako. Ndinototyira hangu lendi. Dai siri lendi. Ndaimborima zvakadai. Kumakabichi. Zvimakabichi. Zvotopera izvo. Mukomana ndiye anenge achimbodya zvake. Ndaimboti arimire salad zvino komana inofuta. Zvokurima zvino zvezvo zvinotomunetsa. Unopota kaiwa uchimudzidzisawo. Kana kuti autogone kana. Notano udzikere. Haudziki chinhu. Papa kumudza zvose wamudza paunodzoka unoona zvatori zvimwe. Blas. Yo Blas. Maswera sa. Baba umangu wewe. Mai manje. Sangwa ndopinga ndikubvunza kuti baba umangu wewe ndina pesa rakuba ikoko. Ndabva mai manje nimko. Uchienda kupi? Pane kuende ngenda tumwa na Zimbabwe. Kupi kunoitei? Pane zvimwe zvinhu zvingandituma. Road rupa upi? Ndabva ndakadai sendo ndaipindira apa. Asumfana iwe une zera rekuti mwana Zimbabwe iwe kuti upfimbire mudhara matauro tando wewe zvigokubatsirei kana mudhara yaramba nani mukadzi wake. Handizive nyaya yamutaura. Ndozvakarambira chikora izvo naye.
Handisi. Unopenga ndiri ka? Handisi. Kwenda kochekera. Kwenda mukachena blazo. Kwenda. Tapina mira. Ai, mira. Tete nchambobuda nyambonoona shamwari yangu kuseri. Asi kurudzoka ka? Ndokumbodzoka ndachikumbira kuti mungonisarirawo shandi ndodzoka asi ndokumbodzoka. Mukunzodzoka kabozi. Pane zvesha udzazuva zvintora daira kupora. Andokunzodzoka. Handisi. But tete pane hembe dzandisiri kuona ini mumbomo. Dzandisiri kuona? Dzakaita sei? Pane trousers rejini neshoti yejini nematisheti twandisiri kuona. Akaendepo. 3/4 ya? 3/4 chaicho. Ndakapfeka zura zuru. Ndakadzitsvaga nokuti ndoziva kuti ndizamunofarira ndosika ndakadzitsvaga ndikadzishaiwa ndakavhenima pese ndikadzishaiwa. Aiwa. Ndosati dzirimo. Hembe dzakawandisa pamupani pamadzisiya dziri. Totozisa dziri. Unotarisa kubasa kwenyu kakusina. Hatisi zvokuzotaudzana zvinhu zvakawanda. Hatitombodi izvozvo. Ndichaedza kutarisa kubasa but handifungi because ni hembe dzese dzazingwa imomo. Kuda ndaenda nadzo basa asi chakutotarisa. Anyway, ndichamboenda asi ndokumza kudzoka. Alright, ndenge kudzoka because mwana wangu ngoda kutakutoneka. Alright. Bye bye Shanti. Bye bye. Kudzoka kanonoka ndiona ndamusiya oga. Alright daddy. Alright. Pane zipoto kuziparira futi. Yatongwava ire papa. Hondo cheche. Alright. Machidzosa rini papa. Kuzvisikira moto musiso cheche. Katodzoka. Kana kunomuona. Ndamudzati adzoke nadzo nokukurumidza achangotoda kuenda kuenda zvichete nanhasi pane ndo zvinoitwa 3 weeks everyday sipoto ndiparira vanhu vangatauri zvavo pavane vasasikana vandikadanana navo patuya ndoshinda mani basa akanakira kuti ari pakahuredi kahuredish ane kakaenda kuna lini asi kamunoza kuti chii ini pane matomuzira manje musikana iwe pakaipe paunomuzira pachino handisi kuti pakaipa isachi but brain dzangu dzinotaura kuti pane pamwe panhu pandonyamuzivira asi kuti ndichazoti kana ndarekoda ndokutaurira ungoti wasabhuru wangu but wekutanga wambodza chicriticize here unotojelasa aiwa handisojelasa ndakakuzvambura aino ndoineshinda ma but shinda unobata mabhureki unobata aiwa shinde itambo itambo munhu amboona mubake ka munhu dhora chinokatoti mfana izvi ndakazvitsirewe kukupa uzawanda ndakana chitima nemunhu ndirachipomerwa ndakana chipomerwa fana amutora anyway ini chero ndakuudza kuti pane zvimwe zvandiri kuziva about but kana ndazorekola ka ndichazokuudza pocho kusora chi wamona pakaipere kwete pakaipa asi kuti ndiri ngokuudza kuti pane zvandiri kuziva saka at least iwe chimbokontinue timboona because kana uchingoti ndisere naye nekuti pane pawakambomuona hapana pawakamona maina uzoziva kuti pakaipere kana kuti hapana saka ndingosiyana nemunhu pamubuda unyowaniwo anyway ngatisiyane nawo apo zichawandotora shinda futi utoona uchitoka mucherechedzo zolo kuti kwamuzuma in kwamuzuma out tete siyoyo yasaropeni muraisi mavara mukagoniwaniwa kwakanaka kwandiri kubva kuri kupisa hamurevi nema mapiso rangachita mubhazi mandandiri akuchipisa zingaiti achipisa zingaiti ndatofara ndadzeka bhazi kwakadini kugwero gwero kuri nane kumambosakanaona ndina namai yangu seru andina ende ndasaka ndaona vanofara zingaiti kubva paya pandakaenda kugwero kudzoka nhasi ende mwari vakanaka mufunge ndichingosvika kugwero nokutowana basa sataura nezvezita iroro rinopisisa jesu akanaka dai asiriyo nyadai ndisiri pano munganditarire zvemasvikiro andakaitayo nokutsvuka-tsvuka kwavakuitawo ndiye
Ndinotsva usaramba uchitaura nezvezita iroro. Kana makuti ndisataura nezita raMwari memakure vei. Zita iroro rinopisisa. Mufunga kuti dai kuri kuti ndikasataura nezita raMwari, tarirai zvandiri izvi. Ndingadai ndakaita zvandiri izvi. Jesu ndiJesu weminana. Wozi hai handa ndaibva zvizvo. Shandanzwa. Apa nangu chibva kuno basa rokuti unoriwana. Hama yangu naso anoparadza. Nenzaya kuti Mwari wanibatsira. Mwari wanibatsira kusvika pandira apa izvezvi. Ndotofara zvisingaiti. Mwari uminyana. Ende kana sisi wangu chaiko mishi. Hai handizo ndingamuitirei. Akandigonera. Bamni. Kwakanaka kukutaura nani? Kuchi? Kukutaura nani? Nasiyo. Siyoyo. Siyoyo ndachorina izvezvi apa. Siyoyo. Bamni, kamai. Siyoyo tamudzimirira mucherera basa. Siyoyo akafa. Siyoyo Siyoyo ndachorina apa izvezvi. Sumuka izvezvi ndichobuda. Handi. Aiwa ndindi nawokwini handi. Sumuka tinde. Iwe Siyoyo akafa. Siyoyo wana naye. Kim zvirise? Ndiri boy kuri sei? Ndiri right. Kuinda kuruwa so. Ndiri poni. Iwe usikubatika iwe chii chiri kuitika? Ndiri komara ningoti zvinhu zvisinamira zvakanaka shama. Zviri kufambira ndi? Zviri nani? Zvangu zviri kuita ini. Ine zvinhu zvangu zviri down. Chii chiri kunetsa? Last year zvinhu zvachingori down zvitodzika. Iwe chii chiri kunyatsonetsa iwe? Business haisonyatsofamba zvakanaka. Uri kutadza manager chii chiri kuitika? Ndofunga mbochinjawo type yebusiness zvinenge zviri nani. Kumirira chinhu 1 unofane nzara anoona paipa indaita zvemakobra. Kezvino ndakabva ndachinja ndakuita ndichirita makobra apa ndakuita zvemachemicals. Ndakuita zvemakawashi. Ukamirira chinhu 1 unokuvara ndokutaura. Hatisi kumira. Nemachemicals futi. Zviri kubhadhara singaiti papa ukatasa kuna naHarare uko. Funga for the past 3 months ndiri kuHarare ndichifaya ikoko hazviri kuita. Usadaro zviri kuindiitira zvisingaiti amene iwe. Iwe uri kuva nyika ipi? Iwe. Nditokutaura. Apozati wafana kunzi Mr. Kim. You can say that again. Really? Hey. Zvicho saka ndikaita sei chamara ini ndiri patight. Ndikaita sei boss unoziva kuti ndakaita sei last year ndakachengeta $500. Hey. Bosi ndanda kutoona business akuramba richitsikira. Saka ndachiti iwe mari ndio ingakwanisa kundibooster out this year. No, hainetsi zvanoita business roda capital mbichana but iwe uri bro wangu andi. Iwe unouya kudeni togara pasi. Tagara pasi tudi tonyatsokuona strategy toronga manje kuti wodi wopinda sei ini namudhara manje financially tokwanisa kubooster. Saka unoya rini? Ndinoti next week ndikadzoka kuHarare ndikuda ndine rimwe business andoda kunomhanyisa ikoko. Saka zvidiki zvikandadzoka ndouya ndosvika kudeni ndonoona namudhara. Ndozati namudhara anondifarira ndozati zvinhu zvino. It's okay. Indongoona newe ko mota ufa. Shamari. Kubvira gore rapera rese. Zvinhu zvasina tombomira zvakanaka mota yacho yakatofa. Ndachitongofamba netsoka sezvo. Sanitaura kuti uri kufamba netsoka so. Aikazve. Ndikatotora kamari kacho karipo ka 500 ndikatoti rega ndinogadzisa mota ka.
ndatonyura zvasiyana nekukangambewo kana waderi manje ndatonyura apa nditoti maybe mukorombi vari vatombopfega niposiyawo mota nipowaizawaiza netsoka unouya kudheni then tonyatsogara pasi tonyatsotaura pa kungoti ndanichimanya-manya pane dzimwe medza ndinoda unoita mutauno saka ndambona zvakamira sei but usarega thanks so much shamwari watibatsira unobva watinyanya-nyanya ipapa uchaoneki kana kana chamari izvo ndakutozowanika ndokufonera kahwani igona vari tsotsi wambwa ndijuta mwoyo wangu una nasara nisina kana hwani ndisina kana kabisa mwana wakanesa kundipinda mumongo kundipinda pasenda pemwoyo uza kugara mumidzi yemwoyo wakandita wana last time pawakoya kudhenbere tabvunza mufana wandogara nemukorombindo kuti waona sekulezi wako kanzi na mukorombindo kanzi paipa blasi ndianonzi mudzimai iwe hanzi mwangorasikirwa nauyo waya asi pamwe kaviri muchafu futi makamuona munhu akaita sei amai ndoita sei naye sakanzi paipa hapana chekumirira muda torai munhu ati mai ndoita sei ndobva ndati iwewo manje kuti unyatsozvinzwisisa kuti uri pasenda pemwoyo ndodini iwe ndikamubvunza mufana ndingaitire mukadzi uyo ichi chinoita kuti anyatsonzwisisa bhozi kana chimuudza aribvunza munhu ndikuita sei ndiri kumuvhara zvikanzi ngone zvamungaite blasi muri munhu ane zvinhu zvake hamusi munhu uye angaudzirwa kuti mungadii tikati alright ufura mune chii vorachiti asi mabhuku akwa yawe vorachiti wana mutupu ka ndiyakanaka ingako katinga laptop bebi sanao ndapinda mongoro musvakiri dzimwe nhu ndati ndoita sire mudiwa wangu ndati kuti ndikukandika kalaptop ye kuti ndikupe kalaptop Teresa. Serious? This is nothing. What's the lessons? Lessons ndakambo try kutora but ndakafoira. Wafoira? Life ndatozongonota zvibetseri futi nditore kosi kumba kwedu mota dzechingofambana nawo. Ina ndimbopiwe mukana kumbotrive saka. Sasa ndiri kuraramira. Chindiri kuraramira chii ureta? Kana chidaro. Ndongade wakandiudza baby. Ndine tu majabo. Ndingakuudza nhamo dzese dzekumba kwete kuti ndazodanzi kani zvazodii. Kuti dzekumba kwenyu baby. Dzako iwewe. Uri mukomana wangu ausimurume wangu. Shoko rinoti ndokuda rinorevei? Zorevei? Isn't it too much ari kufanira kucrossa neship? Ndosaka ndachikubvunza nezvelicense. It was one for you, eh?
Aiwa, laptop yangu. Nipe laptop yangu. Nipe laptop yangu. Nipe laptop yangu. Ah, nipe laptop. Ama, ndio laptop yangu. Ndi sawa. Isa laptop yangu. Nipe laptop yangu. Iko momento chore. Esno kufimba makarati no mapay wewe. Una mapay makarati. Makarati no mapay. No mapay makarati. Sasa watangu. Yes, that's the beginning. Una mapay makarati. Urida say. Aha. Dzikama. Kunza, unamtoa laptop yangu. What is this? Urumba laptop yangu. Tukuna laptop yangu. I tried to find you many years ago. Lile. Kurize. Ndiraiti kwakadi. Ndiraiti ndiri kuchovha. Ndigadzira road akumana ndandikona kuva ndione mamboswa road mugadzira road. Vana Lilian. Chicha kumatanga rini kokuimba chirungu. Tagara chichimba ichi. Kana bosa kwasipo kwa dzinopfa ukatsinga neropa ndi. Nyaso kufila at home. Sazvitse. Ndiraiti. Kwari kwa Mike. Mike achagari pana. Achagari pano. Ogaro. Mike agara kumambo. Kumambo iwe panapa. Iwe kutsvage chipanapa. Bosi wako asisipo panapa iwe osara panapa. Iwe sata zvisingafisi zvakaitika. Michael achagari pano. Iwe bata ikavhara. Zvese nevashandi vacho vamubva kugara kudzimba. Yei, Koromini. Iwe, kutaura newe. Utondidisturba zvandiri kuita nayo. Ndakukudisturba nhasi. Ndiri kutaura Mike achagari pana, apa utondidisturba ndoda kuti gagagagaga. Are you trying to play me? Mukuzama dadi. Muri kuitei? Apanani zvi. Kwini ndodzi. Iwe na Mike wako, ungandudza kuti achagari panapa iwe uri panapa. Mike wangu. Kasa musofonerana. Foni yake isikuita. Yeah, ichaita. So serious? Foni ichaita. Paichaita ipapo muchafonerana. Muchasangana. Anditi. Serious Mukorombini? Rukuta. Ora ndombro ndipo address yako anogara. Andiripo unyorere. Ndokutsvagira ndombrawo. Serious. Wakudaenda mambo. Wakudaenda mambo. Ndombronyora. Ndikupe kana. Famba nezvimabhilo zvisinganyori. So, ukurevesa. Ndanomuona ikoko ndokwari. Number 11. Mamuona ikoko. Ko ungagema achinja face. Chindiudza kuti ari kupi. Ipapo unotomubata ipapo address endakupa ipapo. Ndo paunomuwana ipapo. Ukurevesa. Nditorevesa. Asangati mugara mama. Mike anotowa nemwedzi achigara ikoko. Kasamusi communicate. Ndinga ndakudza kuti foni yake isikuita. Saka ko waidi kundiudza all along. Ndichimbopindirei kuma issues ini. Saka ukudza kana undiudza kuti you are joking. I'm not joking. Endai ikoko munoza kukaramba uchiya panapa. Muchadisturb relationship yangu nemusikana wangu. Serious. Please. Don't ever come here. Bosi mukaramba muchida isoka. Chi, ingoenda ikoko munoonana nemukomana wako. Handiti. Chete.
Zipo plus. Mfano wangu. Zizi plus. Hey, zizi. Kwenda kulo. Bana. Ndizi. Ndo kulo wewe. Kupesana. Zipo. Waindra nzami. Nandishuya plus ngoti ndakadzisa ku dry clean. Ku dry clean ku. Mtonu. Sasa zvinatinde tese. Apa pane mundaraunda akarovera piece pa side up. Scan atoditi ndiye izvo saka ndopandoda kumhanyira kuti anonipa mari yangu ndione ndodi. Support. Ayo, no problem. So uchipinda mota tidi. Tina chinotora mari yako chivataenda ku dry clean kwacho. Ai mndara mchembiro. Ndo zachimfana. Kumba kusana kugarika kana ka 1. Kuri kupisa. Iwo ndo chete akusudama anonzwa iko. Mchembiro wangu ati ndigwesura kuti mari yawo yemadhoiri kwakasi. Support shama ngati ngoinda tivaita tongozibadadza tese ina ndina pressure kanyanya. Tongoti totora mari yako tomanya zvautaurezvo totora ende dzacho. Ndikona kuzononza bozi ndikaona sipo ndikona mumirira. Support shama. Aiwa. Iwe uratisa uda kutite sei? Kuti uda kuzodi. Nazipotoka. Mufurata zvozoti mangwati zobetsera nazvo. Ndizvo. Bozi wewe kana uchidero unozama ikura kuti unowa sei? Vana akusikana kutombogarika izvo. Varitofungidzira pamwe dzikubasa manje zviri nani. Varitofungidzira kuti pamwe dzikubasa. Iwe tenda tinozitora tungire zvindabvana dzokubasa. Hapana na problem. Ndaigona kuigira mangwana kuseni ndoto Data kuenda iko zvino. I think ndo number 1. Bosi mangwana kutori kure. Manje zvine disaster. Apa kuti ndikutsvaka chiri kumba kwacho usikana kutombobatika kana kuti ndikuwane papi chapi chapi ndotoshenda kubata papi. Katindi, nende pinda mota titi. Manje ish. Arigidza tishitisa kusini black. Ngazipotoka. Oh black. Ndotoda dzimwe mangwana chaende tiri padheri pako. Ndotoda ndiri mwezheti mbishi iri kuburwa. Ende ndotoda idzo hembe dzako ndo iwe nintopfekera. Saka chandirogerera kuyachi. Kana kutoda kuti takakuita nadhona wachitodhoneta. Michael Fox. Ndapiwa address yake ni fridge yake. Ndo panogara isiri yere pana. Ya pamba ndipo but hapana mamanzi Michael Fox. Anyway, ndikuvhurire mupinda ndeziwe kuti Michael Fox wakapona. Pinda. Michael Fox. Kochi. Nena vari kuti kwai vari kuda Michael Forbes. Saka ngona ari pagedhi handizoti Michael Forbes. Michael Forbes ukupi? Ewe, magadi. Ndikupa magadi. Kwai unoda Michael Forbes ukupi? Anza anogara panapa. Hanzi nani? Shamwari dzakadapiwa address yepanapa navo. Wakati hanzi ndiyo yepanapa ndopanogara. Wakati unogara ipi Michael wacho? Anza anogara panapa napiwa address ine nashamwari. Namba ndiyo mwanangu. Asi pano hapana mwana une zita rakadaro. Ndakamborinzwa. Pano pana iweka Zibodo ndiye Michael Forbes. Pano pana Zibodo.
naLinet ndo vana vangu vaviri vandinawo pano. Kugara kwandakaita imba ino ndindakatsvaira semende mabhiridha avaka ndichipuwa imba ino kanzura ndinambowa zita rakadaro. Zita rakadaro takaguma kumayadhuko ndokwataitori mazwa mazita akadaro nokuda kutengesa mabhiridha. Izvi wotaura izvi nandizvizivi. Kwai zvaita sei? Tine pambiri. Hawo magama. Ameno zvava ndovateta. Akakudza kuti ndogara kumambo. Aiwa ndaizwa kumayati Kumayati kunomba kuisha mwari yake ndokondaisiya. Ndokwaiti ndokumba kwake. Saka shamwa ndo yakuunza pano. Mama Zibodo ndiye Michael Forbes. Mwanangu, ninge warasika iwe. Funga kaviri. One zvokuita kuchakachena. Andimuzivi Forbes waunotaura iye. Ukamona unomuziva. Ewe mwana. Kuunobvepi? Ndogara kuWindsor. Windsor. Ndokwamakaonanirana? Tasangana mutauni. Achikudzai Forbes iwe. Zvino ndo hanzvadzi yake. Unonzi Zibodo. ZvaForbes wauya naye hatizi. Kwaripi Zibodo? Mambo mwana. Ndizivini. Ye? Ndoti zvonga siro. Iwe indo ndingogara ndingocomplain naye. Ipo zvinganiwa. Mike, so you were lying to me. Inda zvitizwa. Kana mavako mava na Forbes. Rako rasekuru vako tsve. Babako aipenga vaikuti Zibodo. Wanga uchizvifambisa sei? Uyu pinda utiudze kuti chii chakaitika hatizvivisu. Kwai ndine nhumbu nomusikana wake. Zvino baba unongovaziva. Handi vari kuuya. Munongoyemopedzera naina ndina shoko nazvo ini. Munoyemopedzera munonogarepi? Chitoranga nei kuchakachena muone zvokuita. Uya ugare pasi mutiwe kuti zvakafamba sei. Nandimuzivi zvemwana ndoziva kuti unonzani. Zvakafuma akafa pano tinomureva kwani. Chigara pasi, chigara pasi nepoto iyo kana uchigara nepoto kana chinorongedza. Tiwo kuti chii chakaitika. Muone zvokuita nguva iripo. Nandi, unongoseka akasi unoziva kuti zvinoya zvichinetsa pano. Baba wako unovaziva. Mama ndindakata chinje. Musaita zvokutamba nenyaya dzakaita sedzi dzinonetsa kupedza idzi. Ezvotaona ndindouya ndonzi neni kuita sokuti ndoziva kwainda. Ndatadza kuzviringinya ndere pamakumbo pamai kushaya mufaro ndakadzika rukuvutirwa sekuru vangu ndoita repezando naye vakomana kani ningaite repezando varume oyeoyere mabo ndatadza kuzviringinya ndere pamakumbo pamai kushaya mufaro ndakadzika rukuvutirwa sekuru vangu ndoita repezano naye vasikana kane ngengaite repezano pasi pano vakomana ndashupika ndipeiwo zano oyeoyere mabo
ndatadza chivo ai mwari wavo chandinotadza ndazvizva pakuumana ndashupika ndoita rebezano ndiwane rugareni ndingaite rebezano varume ndiwane rugareiwe ndipeiwo zano oyeoyere mama chandakatadza chiko nai baba chandinotadza ndachishaya vasikana ndatambura ndoita rebezano ndiwane rugareine ndingaite rebezano varume ndiwane rugareiwe ndipeiwo zano oyeoyere mama ndatadza kushiringinya nderebamakumbo pamai kushaya mufaro ndakatsika rukukuterwa sekuru ndoita rebezano Indini managers of TG Furnitures. TG Furnitures inowanikwa muShuruk 455 South Street. Moshope muna Cape Street. Imwe branch takavhura kuShavane. Totengesa furniture yese yamukafungidzira ma TV stands, ma kitchen units, ma fridges, ma stoves, everything. The total accepta ma labor is 3 months to pay. Then kamukatenga tokupai transport, free transport kuenda kwese kwamukafungidzira. Tokutarisira kuya kuzotenga kushop kwedu nemufaro. Mese no wandu wenyu tatenda. Tisende mushurubi narini Shose zvatinawana pano panyika Zvitabera makomone mitisho Zvitabera makomone miti Zvitabera kosuva nemwedzisho Zvitabera kosuva nemwedzi Zvitabera
Hello my viewers, ini ndinonzi Liza Moyo, ndinogara muguta reGweru kuDelsford. Ndiri mutariri wemadrama eFidelis kubvira kupati 1 kusvika kupati 5. Ndingati ndakatanga kuona papati 3 ndikadzokera kumashure ndichiti ndione kuti chii chakanga chamboitika kubva kwekutanga. Ndakafadzwa zvikuru ndikaenda kupati 4 ndikaenda kupati 5 rinova ranga riri rekupedzisira ndikazopindirazve muna Muchabayiwa rinova rinozvagwa mudumbu rimwe chete naFidelis naZibhodho. Ndingati takamirira kuona Muchabayiwazve rimwe uye Fidelis pati 2. Tiri kufadzwa nemadrama eFidelis. Kusiri kuti munde muno chete muZimbabwe, Botswana neSouth Africa tine hama neshamwari vanotibvunza ko mutambo wava papi, Fidelis yava papi, Zibhodho rava papi, kureva kuti vari kufadzwa nekugutswa nezvamuri kubika. Saka takamirira iko zvino kuti tione diaspora. Kubika kunoda kutora nguva. Tinozviziva kuti sadza rinake rinenge raisigwa poto paichavira rigosikwa igomoniwa sadza rodyiwa. Ndinovimba sadza rinenge richinaka pane kuti poto yongotogwa yogadziwa mvura inotonhora woisa upfu wosika womona. Handivimbi kuti pangava nechinodyiwa chinobuda. Saka kunonoka kwediaspora ndinovimba tichafadzwa zvizhinji zvakanyanyisa nemadrama avo. Saka ndinoti vatariri ngatifadzwe tose. Thank you. Manya pane dzimwe medza ndinoda kunoita mutauni. Saka ndambona zvakamira sei but usarega. Thanks so much Shamwari. Watibatsira. Wati nyanya ipapa uchaoneki kana kuti. Kana Shamwari izvo ndakutozowanika zvibhozi. Iri ndokufonera nditi. Alright. Kawani. Igona zvari tsotsi. Kufonera sei? Wambona juta moyo wangu una nasara nasina kana 1. Ndatiroa ndasina kabisa. Mwana wakatiedza kundipinda mumongo. Kundipinda pasenda pemoyo. Uza kugara mumidzi yemoyo. Wakandita. Sure. Wala last time poko yakudhenbere. Tabvunza mufana ndogara nemukombiuta. Kuti waona sikulezi wako. Kwanza na mkorombindo kanzi. Pepe blazi. Ndianonzi mudzimai uyu. Hanzi mwangorasikirwa nawe waya. Asi pamwe kaviri. Muchafu futi makamuona munakaita sei. Amai ndoita sei naye. Sakanzi Pepe hapana chekumirira muda. Torai munhu. Kuti ndoita sei. Ndati iwewo manje kuti unyatsozvinzwisisa kuti uri pasenda pemoyo ndodini iwe. Ndikamubvunza mufana ndingaitire mukadzi uyo ichi. Chinoita kuti anyatsonzwisisa bhozi. Kana chimuudza aribvunza munhu kuti ndiri kumuvhara. Zvikanzi ngone zvamungaite blazi. Muri munhu ane zvinhu zvake. Hamusi munhu uye angaudziwa kuti mungadii. Tikati alright. Ufura. Muniji? What is it? That's my book, sir. Quiet. Huh? What is it? Mtupuka. Ndiyakanaka. Ngako katinga laptop. Baby. Sana ndapinda mongoro mswakiri dzimwe munhu ndati ndoita system ndiwo. Ndati kuti ndokandika ka laptop. Yeah? Kuti ndikupe ka laptop. Thanks. Chris. Serious? This is nothing. What's the thing lessons? Lessons ndakambo try kutora but ndakafoira. Wafoira?
life ndatozongonota zvibetseri futi nditore kosi kumba kwedu mota dzeshe dzechingofambana nawo ina ndimbopiwe mukana kumbodraivha saka sai ndiri kuraramirei chindiri kuraramira chii ureda kana uchidaro andongade wakandiudza bebi izvi ndine tuma ndingakuudza nhamo dzese dzekumba kwedete kuti ndazodadzi kani zvazodii kwete dzekumba kwenyu bebi dzako iwewe stiwo uri mukomana wangu ausindumwa wangu shoko rinoti ndokuda rinorevei zorevei izvi ndituma jago ari kufanira kukurosa neshipi ndosana ndichikubvunza nezvelicense because one for you here Aiwa, nipe laptop yangu. Ah, nipe laptop. Nda laptop yangu. Isa laptop. Nipe laptop yangu. Iko mbona tore? Let's no kufimba makarati no mapay wewe. Una mapay makarati. Makarati no mapay. No mapay makarati. Sasa watani. Yes, just a beginning. Una mapay makarati. Unda say. Aha. Dzikama. Kunza, unataka laptop yangu. What is this? Unataka laptop yangu. Tukuna laptop yangu. I tried to find you many years ago. Kurize. Ndiright. Kwakadi. Ndiright. Ndiri kuchovha. Ndigadzira rodi kumandandwa nokuva ndione mamboswa murodi mugadzira rodi. Vana Lilian. Chicha kumatenga rini kokuimba chirungu. Tagara chichimba ichi. Kana bosa kwasi poka dzinopfa ukatsinga neropa ndi. Nyaso kufila at home. Sazvikse? Ndiright. Kwari kwa Mike. Mike achagari pano. Achagari pano. Ogaro. Mike agara kumambo. Kumambo iwe panapa. Iwe kutsvage chipanapa. Bosi wako asisipo panapa iwe osara panapa. Iwe sata zvingafi zvakaitika. Michael achagari pano. Iwe bata ikafara. Zvese nevashandi vacho vamubva kugara kudzimba. Wewe. Yei, kukora mini. Iwe, kutara newe. Utondisturba zvandiri kuita naye. Ndakukudisturba nhasi. Ndiri kutaura Mike achagari pano. Apa utondisturba ndoda kuti ndikuti gaga. Are you trying to play me? Mukuzama dadi.
Muri kuitei? Hapanani izvo. Iwo namaiko wako ungandizoti achagara panapa iwe uri panapa. Maiko wangu. Kasa musofonerana. Foni yake isikuita. Ya, ichaita. So serious? Foni ichaita. Paichaita baba muchafonerana. Muchasangana. Anditi. Serious Mukorombini? Rukuza. Ora ndombro ndipo address yako anogara. Andipo unyorere. Ndokutsvagira ndombrawo. Serious. Wakudaenda mambo. Wakudaenda mambo. Ndombronyora. Ndikupe msikana. Kwamba ni zvimabhilo zisinganyori. So ukurevesa. Ndanomuona ikoko ndokwari. Number 11. Nomuona ikoko. Ko ungagema achinja face. Chindiudza kuti ari kupi. Ipapo unotombata ipapo address ndakupa ipapo. Ndo paunomuwana ipapo. Ukurevesa. Nditorevesa. Asangati mugara mama. Mike anotowa nemwedzi achigara ikoko. Kasa musi communicate. Ndongana kudza foni yake isikuita. Saka ko waidi kundiudza all along. Ndichimbopindireiko ma issues eni. Saka ukudza kana undiudza kuti you are joking. I'm not joking. Endai ikoko munoziva ukaramba uchiya panapa. Says muchati disturb relationship yangu nemusikana wangu. Serious. Please. Don't ever come here. Bosi mukaramba muchida isoka. Chi, ingoenda ikoko munoonana nemukomana wako. Handiti. Chete. Bless. Mfano. Zizi bless. Hey. Zizi. Kwenda kulo. Hapana. Ndizi. Ndo kulo. Kupesa no. Support. Waindra nzami. Nandishiya bless ngoti ndazisa ku dry clean. Dry clean ku. Mtonu. Sasa zvinati nditi. Apa pane mudhara ndakarowera piece week pa side up. Scan nditi ndiye izvo saka ndopandoda kumanyira kuti anonipa mari yangu ndiona ndodi. Support. Ayo, no problem. So uchipinda mota tidi. Tina chinotora mari yako chibva taenda kudegrina kwacho. Amai mudhara muchembiro. Usito zachimfana. Kumba kusana kugarika kana ka 1. Kuri kupisa. Iwo ndo chete akuzokudama anonzwa iko. Amai muchembiro wangu ati ndigoistora kuti mari yawo yemadhoiri kwakasi. Support shama. Ngatingoinda tivaita. Tongozibadadza tese ina ndina pressure kanyanya. Tongoti tonotora mari yako tomanya kuzvautaura izvo. Tonototora ine dzacho. Ndikona kuzononza bozi ndikaona sipo ndikona mumirira. Support shama. Aiwa. Iwewe uratisa uda kutite sei? Kuti uda kuzodii? Mazipotuka. Nofuna kuti azozoti mangwati zobetsera nazvo. Ndizvo. Boziwe kana uchidero unozama ikura kuti unowa sei. Vano akuzikana kutombogarika izvo. Varitofungidzira pamwe dzikubasa manje zviri nani. Varitofungidzira kuti pamwe dzikubasa. Iwe tenda tonozitora tongere sondabva nadzo kubasa. Hapana na problem. Ndaigona kuigire mangwana kuseni ndoto Data ngoenda iko zvino. I think ndo number 1. Bosi mangwana kotori kuri. Manje zvine disaster. Apa kuti ndikutsvaka chiri kumba kwacho usina kutombobatika kana kuti ndikuone papi chapi chapi ndotoshenda kubata papi. Katindi, pinda mota titi. Manje
Eish. Arigidze tishtisha kusini like. Nikazibuduka. Oh, blaza. Ndotoda dzimwe mangwana chaende ndiri padheri pako. Ndotoda Patone rimwe zheti mbishi riri kuburwa. Ende ndotoda idzo hembe dzako ndo iwe nindopfekera. Saka chandirogerera kuya chi. Kana watoda kutoda kuita dona, wachitodoneta. Michael? Michael Fox. Ndapiwa address yake nefridge yake. Andopanogara isiri here pano. Ya, pamba ndipo but hapana manonzi Michael Forbes. Anyway, ndikuvhurirei mupinda ndizive kuti Michael Forbes. Pinda. Michael Forbes. Kochi. Nena warikuti kwaya warikuda Michael Forbes. Saka ngona pageda ndizoti Michael Forbes. Michael Forbes ukupi? Ewe, magadi. Ndipa magadi. TV. Kwa ngoda Michael Forbes ukupi? Anza nogara panapa. Hanzi nani? Meishamwa dzandapiwa address yepanapa nawo. Wakatanze ndo yepanapa ndopanogara. Wakati unogara pi Michael wacho? Anza nogara panapa napiwa address ine mashamara. Namba ndiyo mwanangu. Asi pano hapana mwana une zita rakadaro. Ndakamborinzwa. Pano pana iweka Zibodo ndiye Michael Forbes. Pano pana Zibodo na Linet ndo vana vangu vaviri vandinawo pano. Kugara kwandakaita imba ino ndindakatsvaira semende mabhidha avaka ndichipuwa imba ino kanzura ndinambowa zita rakadaro. Zita rakadaro takaguma kumayadhuko ndokwataitori mazwa mazita akadaro nokuda kutengesa mabhidha. Izvo wotaura izvi nandizvizivi. Kwai zvaita sei? Tine kwambira. Awo magama. Ameno zvava ndovateta. Akakudza kuti ndogara kumambo. Aiwa ndaiziva kumai yatiko Kumaya kumadonomba kuisha mwari yake ndokondaisiya. Ndokwaiti ndokumba kwake. Saka shamwari ndo yakuunza pano. Mama Zibodo ndiye Michael Forbes. Mwanangu, ninge warasika iwe. Funga kaviri. One zvokuita kuchakachena. Handimuzivi Forbes waunotaura iye. Ukamona unomuziva? Ewe mwana. Kuunobvepi? Ndogara kuWindsor. Windsor? Ndokwamakaonanirana? Tasangana mutawa. Achikudza Forbes iwe. Zvino ndo hanzvadzi yake. Unonzi Zibodo. ZvaForbes wauya naye hatizivi. Kwaripi kwa Zibodo? Mambo mwana. Ndizivini. Tunga. Yeah. Ndotibona zvangatisiro. Iwe indo ndogara zvingocomplain iwe. Ibona zvinganelo. Mike, so you were lying to me. Inda zvitizvo. Kana mavako mava vana Forbes.
rako rasekuru vako tsve. Babako aipenga vaikuti zipoto. Wanga uchifambisa sei? Uyu pinda utiudze kuti chii chakaitika hatizvivisu. Kwai ndine nhumbu nomusikana wake. Zvino baba unongo vaziva. Handi vari kuuya. Munongoyemopedzerana ina ndina shoko nazvo ini. Munoyemopedzera munonogarepi? Chitoranganei kuchakachena muone zvikuita. Uya ugare pasi mutiwe kuti zvakafamba sei. Nandimuzivi zvemwana ndoziva kuti unonzani. Izvo akafuma akafa pano tinomureva kwani. Chigara pasi chiogare pasi nepoto iyo kana uchigara nepoto kana chinorongedza tiwo kuti chii chakaitika muone zvokuita nguva iripo. Nandi unongoseka akasi unoziva kuti zvinoya zvichinetsa pano baba wako unovaziva. Mama ndakataura chinhu. Musaita zvokutamba nenyaya dzakaita sedzi dzinonetsa kupedza idzi. Ezvutaona ndindouya ndonzi neni kuita sokuti ndoziva kwainda. ndatadza kuzviringinya ndere pamakumbo pamai kushaya mufaro ndakadzika rukuvutirwa sekuru vangu ndoita repezando naye vakomana kana ningaite repezando varume oyeoyere mambo ndatadza kuzviringinya ndere pamakumbo pamai kushaya mufaro ndakadzika rukuvutirwa sekuru vangu ndoita repezano naye vasikana kane ndingaite repezano pasi pano vakomana ndashupika ndipeiwo zano oyeoyere mambo tadzechiro aimwari wako chandinotadza ndazvizva pakuumana ndashupika ndoita repezando ndiwane rugareine ndingaite repezando varume ndiwane rugareiwe ndipeiwo zando oyeoyere mama ndakatadza chiko naye baba chandinotadza ndachishaya vasikana ndatambura ndoita repezano ndiwane rugareine ndingaite repezano varume ndiwane rugareiwe ndipeiwo zano oyeoyere mambo
ndatadza kushiringinya ndereba makumbo pamai kushaya mufaro ndakatsika rukukuterwa sekuru ndoita rebezano. Indini managers of TG Furnitures. TG Furnitures inowanikwa muShurukwi 455 South Street. Imwe shop yedu muna Cape Street. Imwe branch takavhura kuShavane. Totengesa furniture yese yamukafungidzira, ma TV stands, ma kitchen units, ma fridges, ma stoves, everything. The total accept my labor is 3 months to pay. Then kamukatenga tokupai transport, free transport kuenda kwese kamukafungidzira. Tokutarisira kuya kuzotenga kushop kwedu nemufaro. Mese no wandu wenyu tatenda. TG Furnitures, tisende muShurukwi narini. Zvose zvatinoona pano panyika makomo nemiti izvo makomo nemiti vozuva nemwedzi izvo vozuva nemwedzi
Hello maviewers, ini ndinonzi Liza Moyo, ndinogara muguta reGweru kuDelsford. Ndiri mutariri wemadhirama eFidelis kubvira kupati 1 kusvika kupati 5. Ndingati ndakatanga kuona papati 3 ndikadzokera kumashure ndichiti ndione kuti chii chakanga chamboitika kubva kwekutanga. Ndakafadzwa zvikuru ndikaenda kupati 4 ndikaenda kupati 5 rinova ranga riri rekupedzisira, ndikazopindirazve muna Muchabayiwa rinova rinozvagwa mudumbu rimwe chete naFidelis naZibhodho. Ndingati takamirira kuona Muchabayiwazve rimwe uye Fidelis pati 2. Tiri kufadzwa nemadhirama eFidelis, kusiri kuti munde muno chete muZimbabwe, Botswana neSouth Africa tine hama neshamwari vanotibvunza ko mutambo wava papi, Fidelis yava papi, Zibhodho rava papi, kureva kuti vari kufadzwa nekugutswa nezvamuri kubika. Saka takamirira iko zvino kuti tione diaspora. Kubika kunoda kutora nguva, tinozviziva kuti sadza rinake rinenge raisigwa poto paichavira rigosikwa igomoniwa sadza rodyiwa. Ndinovimba sadza rinenge richinaka pane kuti poto yongotogwa yogadziwa mvura inotonhora woisa upfu wosika womona. Handivimbi kuti pangava nechinodyiwa chinobuda. Saka kunonoka kwediaspora ndinovimba tichafadzwa zvizhinji zvakanyanyisa nemadhirama avo. Saka ndinoti vatariri ngatifadzwe tose. Thank you.